mweya. Vabereki vazhinji vakashaiwa that level mweya wokunzvera spiritually. Vanopedzisira vaitosvika vana vekuuraya. Achiti mwana achinzwe ndochiriwo kusvika chapinda mugiya. Atori mugiya naturally but akaburitswa understanding spiritually. Amai vakafambira nyaya yemwanasikana wavo. Havasi vese vasikana vari kuhura vanofarira kuhura. Kune mweya wacho unotoda kudzingwa. Kana mukatogara naye pasi mukamukansela, muri kukansela a human being, hamusi kukansela a spirit yakapozesa. Munhu anoba akasungwa akaenda kujeri. Ari kujeri unonzwa kuti akadura umwe sipo futi. Chakasungwa imbavha chisina kusungwa umbavha. Hatirwe nenyama neropa asine mweya iri mushadenga. So kazhinji ukashaya mweya wokunzvera, you become an enemy to a person you were supposed to help. Job haana kudivorca. Asaka udzwa pachena nadzimai tuka Mwari ufe. Statement iroro zvarinongoreva rinongoreva kuti mai Job vanga vane umwe mufesi. Saka vanyengereretsana vari kukwenya. Mukadzi ari supposed kumira nemurume wake achirwara, ndiye akaenda kune murume achirwara akati tuka Mwari ufe. Kuroti asisiri type yekugara nayo mumarriage, but Job haana kudivorca. He was spiritually mature kuti agone kunzvera kuti she is under the influence of a demon. Ipapa handisi kusabhusuta kuti vamwewo vanozviita from their own mind, but ndiri kuti as believers, as spirit people, let's love each other. Tichiunderstanda kuti mamwe machoices nemamwe madecisions nedzimwe character dzine vamwe, they are under a certain spirit iri kuvataka. We need to pray for each other. Izvi kunofunga ndofunga istatement randingaudzowa vati kurei. We need to pray for each other despite our differences. Why? Because sometimes zvikuitwa nemunhu haisi choice. Ari kutoshandiswa nemweya wakapozesa life. Saka amaya pavakaenda kuna Jesu vakati ishenyi kudzinga madhimoni handigone, but chinhu wani chandabata kumba mwanasikana wangu ane dhimoni. She's demon possessed. Maziva sei amai ameno zvaaita mwana iye. Unozva pane zvimwe zvinhu zvinoitwa zvokuti munhu wacho akagara naye pasi muchikurukura so naiye haazvide but ndo zvaanoita. Okay, rega ndidzokenewo kumashure mbishana. Ine handisi mufundisa nhoroondo yakanaka. Aiwa, ndakazosangana naJesu, ndainga ndiri kudhaga site. Ndakatoita kutendeuka kuti ndiparidzewo. Handakuya ndiri right. Ndakabviswa kwatatiri kwandaiso. Neimwe shamwari yangu ataishanda nayo saka taenda kuzvifeve. Shamwari yangu akazoya ichindiudza manje. Zvanzi bati hure rangu ronzwisisa. Munhu ariponga anoita bose yari huri. Zvaindinetsawo. Kuti kuna God bless you. Kuti kuna huri riripo. Hanzi kana ndikatenda mari shoma tinotowirira anzwisisa. Saka ndopa ndakadiscover kuti kuhura kuri in two dimensions. Kune kwekuti she is pushed by poverty. Kogoita kwekuti kana mari yacho ikatovapo she is pushed by a spirit. Amen. Saka ndivo vari tu mukada kuvaadresa. Ku ari kupushwa character yakaipa nekushaya, ne ari kupushwa character yakaipa despite kuti kushaya kana kuwana iri mweya yechina. Kana mukatomukansela mukadii, as long uri mweya anoda deliverance. So mulife usati wajaja munhu, even spiritual understanding mweya wekunjera. Kuzoti what's that? Saka uchiona vanhu vari mature, they don't rush to attack vanhu vari kuvataka. They seek wisdom from the Lord. Why? Nokuti mumwe wacho paunozomwataka back, you were supposed to pray for him. Nokuti paari kutoita unoziva kuti Paulo paaitambudza chechi aitoti ndiri kubatira basa Mwari. Chakapa Mwari kusarudza Paulo anoataka chechi. Waiziva kuti Paulo haana kusarudza kuataka chechi. He was possessed. Nokuti mind yake waida kutoitira Mwari chaiye. But nokuti hazive Mwari chaiye, kune zvaimutuma kurwisa Mwari achida Mwari. Chinopa Jesu paKalvari kuti baba varegererei havana chavanoziva. Nyangwe vaita zvavakaita vachimurovera, Jesu akatoziva kuti the main reason lack of knowledge. Hazvireva kuti vakandimaka havazive. Nokuti dai vaiziva, ndiye wacho akanonamatwa vari kuroverera. Saka pamwe pacho vanhu vaunoataka uri supposed kutovaregerera
Why nokuti avazive? Aizve kokusaziva imosha iri. Kune mwe slogan ndakanzwa kuti asingazive ngadzidziswe. Tese hatifanani kuziva. Ruzivo runotsvakwa, we acquire knowledge. Kana mumwe asati aziva chinhu hatukwe. Nokuti iwo wakambenga usingazivewo, Mwari pane paakapawo kuvana veIsraeri kuti kana mapinda muKenani muchasangana nevatorwa. Zivai kuti nemiwo maiva vatorwa muIjipita. Kana une zvawaakuziva, thank God for that. Help us in lesser knowledge, we are still brothers. Kusaziva kana tiinako uchiziva, Mwari vakakuzivisawo kuti tibatsirane. We are a family in the things of God. Amai ava vana kuti mwana uyu, this child, vakati I need Jesus because mwana uyu, she is demon possessed. Vakuru ngatichakei Jesu tisati tatsvaka kurwisana. Ngatichakei Kristu tisati tatsvaka kutukana. Amai ava vaigona kuudza mwana uyu kuti from today you are no longer my daughter. Haungaiti zvakadai. But vakati ndisati ndaita disown this child, I need to hear from Jesus. Ndiziva kuti mwe china here kana kuti mwana uyu ndo zvaafunga. So vaenda kuna Jesu. Zvanzi vadzidzi vake ndo vakati Ishe mudzingei, she is crying after us. Vanhu vana Jesu vari kudzinga amai ava. Amai ava vane mweya yechina inetsa mwana wavo inofanirwa kudzingwa. But vadzidzi kana vasiri spiritually mature vanodzinga munhu ipo pachifanirwa kudzingwa mweya mumunhu. Vari correct pavari kuti Ishe mudzingei, vari correct papi pane chinofanirwa kudzingwa. Vari wrong pakuti dzingai mukadzi, nokuti Jesu wacho ari supposed kudzinga mweya wechina wanetsa mwana. Saka vanokuti havasi spiritually mature havachada kuti mweya wacho udzingwe, vada kutoti amai vacho vadzingwe zvese nemweya wacho vaenderese. She is crying after us. Yet the Bible writes, I will achieve the son of David, have mercy on me. Avakuti us. Yet she was crying after him. Kana omwe yakuzonamata tsvaka Mwari. Ukatsvaka zvinotaura vanhu vamwe vacho vanokudzinga pazvinhu zvinogonekwa naMwari wako. Amai ava nyaya yavo ina kuzogadziriswa iri yakagadziriswa. But vadzidzi vanga vati kudii mudzingei. Ngwarira kudzingwa nevanhu nyaya yacho Mwari achiigona. Ngwarira kurambirwa nevanhu Mwari wacho achiigona ende achida kukubatsira. Gona kunzvera kuti iyi ndo public opinion, this is not the mind of God. Nyaya amai inogadzirwa yakagadziriswa. But panga panzi kudii vadzingei. Tine vanhu vakadzingwa munzvimbo dzaifanirwa kugadziriswa nyaya dzavo nokuti vakanzwa kutaura kwevanhu. That is very dangerous. Kuti Mwari vakaraise a man to bless the nation, especially on the side of financial. Nokuti ukameshana the way kuti mari unotenga uchataura zvomwari. Believe the Lord your God and he shall be established. Believe in his prophets and you will prosper. Prophetically, my prophets, they are given a mandate to make people to prosper. In the Mwari now to believe in the Lord your God, you will be established. Believe also in the Lord your God and you will prosper. In the Mwari akapa mandate to the prophets, Jesse. Akadi kuti prophet anabasa. Believe in me and be established. Believe in me and you will prosper. In the Mwari akatayo kana wakuda ku prosper. There is a prophet. Kana wakuda kuva established. Look for me. In the Mwari achita sekunga no delegate zvinhu. Ande kuti prophet webasa rei. Kana wato establish mandiri unoita mari yako. Mwari anototi vakuru kana mukatotenda mandiri munosimbiswa. Mukatenda kune vanhu vandakakutumira ikoko munobudirira. I'll help you this way. Challenge yatina ndeyekufungidzira kuti takafanana. Hatina. Tikatofanana pana need yekuti ndimwire pano ndichiparidza. Kutoparidzawo uchiterera ndonga kusiyana kacho. Pamwe hauzvitende takatosiyana kaipamba. Kana takafana timbochinjana pinda. Mwari wedu haasi selfish. Bhaibheri ibhuku raMwari shoko raJehovha. But hakuna vhesi inonzi God. Mune vhesi yakanzi Mateo
status Ruth. Ana Ruth vanopindira iko muzvinhu zvamwari kufunga kwakwe. Bhuku risina Ruth kai. Ishoko raMwari. But hakuna verse inonzi God. Ngativhurai kuna Jehovha. Tinovhura kuna Ruth kuti tinzwe zvaJehovha. Kunoti Mwari wedu haasi selfish. He works with people. But the problem ndeyekuti anogona kushanda nemunhu wausingade. No problem wani naMwari. Anoda vanhu vatakamaka. Alright. Mazita ari muchinoita pandati ngativhure kuna Mateo. Uregere kuita problem. Mateo wacho anobvira wamuona ende ndokudhara. Imagine achigara kuNorton Mateo. Arivhurike. Avanga vadzidzi vaJesu ka ana Mateo ana Jona anani pamazuva iwayo. Saka paranyorwa mari rikati bhuku raMateo zvina kana problem. Tobvisa kumazuva edu amazuva edu toti ngativhurei. Tatopedza ndichataura zita. Raivhurika here? Ndiani akafita kuiswa mubhaibheri zita rake kuti tiparidza? Hapana. But God chose to work with the people. Yes. Jesu indaishwa Jesu last bus stop kai. I last bus stop by Revelation. John chapter 9. Akapfira mate pasi akakanyaiva akatoshora bofu nemadhaga so akariti enda unogeza kuSilomu. Inda Jesu achiri fair vanhu somewhere. Iye ariye last bus stop. Iyi kai rinoti Jesu akaudza bofu kuti enda kuSilomu unogeza. Akati kuti kana wasangana neni hakuna kunoendwa. Mvura ine basa rei. I'm the living waters. Akarifeya munhu kumvura iye ari Mwari. Iyo ndopanomira kuti zvemvura izvi zvemvura uchatuka Mwari kumvura iwe. Zvausina kuiswa naMwari mauri kokunyarara. Unotuka mvura. Jesu akatomboshanda nayo. Ende rangu rinoti ndiye wazuro nhasi namangwana. Nhasi anoshanda nayo futi. Akasashanda nayo newe kwauri iwewe hazvina kuti haashande nayo kune umwe. Blind Bartimaeus haana kutumwa kurwizi akaona ipapo. But John chapter 9 tsana vakaendeswa kurwizi. Saka kana vari tu vakuparidza kuporesa kwaJesu, umwe anoparidza Jesu anoshanda nemvura, umwe obva ati kunyapa haadaro ipapo. Vese vari correct kusawirirana zvavo. Yes. That's true. Yes. Testimony yaBartimaeus inotuka dhaga, inotuka mvura. But when John chapter 9 anoti arume Jesu akanaka. Takaendeswa kumvura ndine dhaga kumeso ndikadzoka ndichiona. Vari tu matestimony yavo anogotaura kuti vakaona. But the process kana kuti style is different. Yes. Calling dzatinadzo chakasiyana is style to execute the duty. Chakafanana. The reason why we are called for people to be saved. Yes. Kana vanhu vakamira pano vachipikisana chinhu wani chavari chaunowirirana Jesu ndishi. Kana ndikatotuka wandatuka ndikadii ndinozopedza ndava kuti Jesu mwana waMwari ndozvichataura futi achanditukawo. Saka takafanana. Chatinosiyana is how to execute the duty. Yes. Inzwa style ine problem vanhu vasiri machuwa. Jesu haaporese nenzira 1 but chikwadi ndechekuti anoporesa. But mimi ukanzichiona usazopopotera imwe bofu kuti kagemu kemadhaka amene kumachechi kwenyu kwamuri kuvhara neko Jesu aite zvemadhaka odonepera vanhu anotaura ipapo. Akataura ipapo kwauri kune uyu akamisa madhaka akamutuma kumvura. Varume yaJesu ine chekuita futi nepersonal revelation. Vamwe Jesu wadari kushanda nesu kumadhaka. Ini makashandwa zviri smart mukanzichiona. Musatuke isusu wekumadhaka tinaye futi. Yes. Jesu akafamba pamvura. Peter akaona Jesu akati shentendereni weka na murimi. Peter akauya. Vakadzokerana Peter kunopinda futi mubhoti. Jesu akadi kupfurira bhoti kuti akusatenda afana tiri pa11 kunamata chada mafanisi. Jesu akati Peter nyangwe taita zvinoshamisa we must join also our brothers at their level. Jesu anofamba pamvura mubhoti anopinda apfurire bhoti. Iyo vhangeri wako yakupfurira vamwe. Zvaitwa naMwari newe ndoyato doctrine. Isu tiri mubhoti hatichanamata. That's there in the body of Christ. Yes. Vakuru anonzi Jesu asati akuzikanwa
Nekuti wawaziva unofuna ndiye wese. Wawaziva ndo chidimbu chake. Hakuna anoziva zvese. Knowing more is not knowing all. Kuziva zvizhinji hazvina kuziva zvese. Ukaona wamwari wakunyatsomuziva isaini kuti hasiriye. Iye anokusiyira thirst and hunger to know more about him. Hapana paunofanira kuti ndagutsikana mwari dako. Nekuti Bhaibheri roti vakatoropefadzwa nenzara nenyota. Ukatoona waguta watukwa. Yes. Ukatoona wagutsikana ndakumuziva haasi ikesi. Saka mukadzi aiva neissue of blood akauya akabata mukomberi wehanzu yaJesu hem of a garment. Jesu akati pana andibata. Yeti kutaura kuri correct. Jesu haana kubatwa, pakabatwa hembe. Hem of a garment is not Jesus. How can Jesus say pana andibata iye asina kubatwa? Ari kutoticha church kuti pamwe pacho unogona inini but kwabata ikoko ndini. Unondinzwa. Ndikasataura the name Jesus. Ndikaparidza upenyu hwakanaka. That's the plan of Jesus. I'm also talking about Jesus. Ndikataura utano health. Nokuti vakawa nemavanga kuti tiporeswe. Zvoti ndikanamatira munhu akapona ndiri kuita basa raJesu. Yes. Taparidze Jesu ari kuti madhimoni right out now. Ndo Jesu futi zvaanoita anodzinga mweya itsvina. Yes. Saka ukandakiuza kuti handina kuparidza Jesu but I'm executing the duty raKristu. Ndakati imwe blasphemy panyika namba blasphemy ndakamaka ndekuti pakaita munhu wamwari anoti receive your house. Unonzaona chiti taro zvepasi rino zvedzimba izvi nyaya ndeyeJesu kuenda kudenga. Yeti waunemba wakatopupura kuti mwari akakuwanira nyasha kuti uwane stand ukavaka. Ini ndaakudeclare kuti mumwe achivakawo hauchada. Yes. Haasisiri mwari nokuti wakavaka kudhara. Iwewo nemotikari pei yako haikwani. Mwari akakuwanira nyasha mota ikamira. Ndaakuti kune mumwe receive your car. What awafundisa mazuva ano ko yakuipisa ka ndimwari akakupa kamota iyi. Blasphemy is dangerous. Munhu anosvika pakutuka mari ane mari momwe. Mari haina nebasa rese kuratidza kuti unoitenda nokuchibvisa so taada kuenda kumusha tijaidze zvemari izvi zviri vana vaKristu kuchirasa uone kuti havanhongera. Unozoona wakakomberedzwa navanhu vasina kutendi. Ndikande waya pandiende unoziya. Unozoona mufundisi akadhakwa. Varume, muna Kristu mune madimensions ekuti kupopotera nekutukana kwese kunoita vafundisi. Lack of knowledge newisdom zekingdom. Kuexecuta duty we can have a difference. Nokuti defender na striker vese vari kusame team. Kugona kwemumwe kutadza kwemumwe. Kugona kwedefender kuburitsa muhondo. Defender hatarisirwa kurowa target. Chero kwarovera rabuda. Asana kuda tumi akaita mbiri katumi. Tumi anga asingago wese. Aingofiringa vanhu kumashureko. Chinoita tumi. Rikauya kuti kiwota tumi. Asiri kuisa munhu. Ari kuti ndo magoisi radefender. Kuburitsa. But the striker akamisa target sub. Is same team. But to execute a duty kwavo kune ka difference in that same team. Some are teachers, some are evangelists, some are prophets. Yes. Amen. Area usina kudanirwa iri dangerous kuti uibate. Ask John, he lost his head. Anga kuita marriage counselor. He was now talking about sin. Yet original mandate ndeyekuti ave a forerunner acharatidza vanhu Kristu. Yes. Izvi rinochema murenje richigadzira nzira yaShe. Iye haasi yeIshe. Yes. Tokuenda kuna Herodi zvikanzi upombwe hwaita Mwari haadi. Mombo yacho ndo yakamudambura musoro. Ari correct ndiye akafa. Ko Mwari ndamusingamirire John. Ukabuda mu line of calling wafana newe yabuda mvura. Even Mwari achida inooma. Asa uzizie. Kuna wala yale musikone mvura ka. Eno musikone Mwari. But ikabuda mvura even Mwari aliko inooma. Yes. Kale katopinda mprayer kuti kuna menyasha kudenga kuna Mwari inooma ili mprayer imo. Ko wabuda ka. God commanded the waters to bring forth fish. Yes. So chinonzi Jesu varume. It's a broad term. In the beginning was the word. Even the word is Jesus. And the word became flesh. Iye akava nyama. Ndi Jesu futi.
So there are times I'm talking about Jesus. But emgo yandabata I hem of the garment. Iwota aiwa dai waruva Jesu chaiye. Uyu mukadzi akapora asina kubata Jesu, abata hembe ya Jesu. Simba Jesu akanazwa richibuda mandiri. Varume tine vanhu vari kuitirwa zvinhu naMwari, but vasina kuuya kuzobata the person. Vabata the other side, which are the principles of the kingdom. Yes. So amaya vataona kuti mwana wangu ane dhimoni uyu. Haasati anamatirwa, haasati rabuda, but behavior iyi, character iyi, uyu mweya, I must stand for my child. Tine vanhu vatiri kuignore, vatiri kupa mhosva. Ichokwadi vanhu zvavari kuita zvakaipa, but as others who are mature, tinofanira kunzvera kuti uyu mweya haisi choice yemunhu. Mweya. Yes. Hakuna calling yekushaudha vanhu, kune calling yekuparidza Kristu. Yes. Kutuka imu mweya unobuilda, unoziva ndakaparidza about Bethsaida. Problem yepa Bethsaida ndeyekuti pava pane competition imi muri varwere. Mutumwa akabvongodza atanga kupinda ndiye anopora. Saka hakuna anopusha umwe. Munhu wese adatotangawo. Saka panga pane competition ipo vanhu vakanyimwa fellowship. Hamuwirirani kamutumwa akauya munonyudzana kutomakana kuti utange kuita number 1. Yes. So ushumiri manje tava varwere panjere. Tine competition. Yes. Fana kuruma zvekuti vanofana kuzati ndingakone. Ndakati vafundisi vakafanana nevanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news anoverenga dzaapiwa. Kana uchitaura chingwa chakwira ndizvozvo, haungati handipewe dzebhora idzi. Ndakomana kuti dziriko dza12 ndidzodzo. Ukatoita postman unodhivhera tsamba dziriko. Haufaniri kunyora dzako kuti handingazobuda basa rikanofanira kunyora dzangu. Dziriko, vakasanyora haisi problem, uri postman. People hear me very well. Tikasava spiritually mature, we will die in battles and tichifaitana, tichiignore the core mandate. Tinofaitana panapa. Why? Takuda kuziva kuti uyu mwana wangu amaya ndovada. Vanoziva kuti mwana ropa rangu mwana wokubereka. Ndikamudhapa ndindakabereka munhu iropa rangu. I must stand for this child. Mwana uyu zvaari kuita zvakaipa, but she's demon possessed. Let me look for Jesus. Tikasarisa Jesu papulpit tinokuvadzana. Bible racho rinototi munda waibva vacheki vashoma. Ndakati chiprofita ichocho ichokwadi. Why? Nokuti mnyungu munda waibva chinoita kuti vacheki vave vashoma. Inyaya yekuti vacheki vava kuchekana vachacheka munda. Ndichibva pano mwoyo ucheka oyo anobva uya chichiko tinotongochekana kumunda iko. Tiri supposed kukohoma souls, winning souls, we are winning arguments. Yes. Mucheke pane kuti acheke witi akutocheka mumwe wake kuwiti iko. Yes. Mazuva azvidi Satani kuti basa raMwari risafambe. Zvinoda vanhu vatori ikoko. Yes. Varongoita kuti zvisafambe. Amai vakaona kuti uyu mweya. Let's be spiritual. Mwari ngatipe discerning spirit. Pasi pese patiri kunetsana iri idea nekuda kwemunhu. Vamwe vacho unenge uri mweya. Let's pray for each other. Amai vakatoziva kuti uyu mwana ndewangu kana zvikadii. Ndikamuita disown mwana wangu. Regai ndimbotsvaga Jesu nenyaya yemweya une mwana uyu. Ichokwadi vana vanoita musikanzwa but level iyi uyu mweya. Chokwadi vanhu vanorasika but murasikira uyu zvinenge zvine mweya. Let's go and look for Jesus. Ndokubva kuti kwa Jesu kwa Jesu kwacho kuri wese. Kune type inotevera Jesu inoda kuti adzingwe futi mukadzi yenu. Ishe mudzingei. She is crying after us. Mukadzi akaziva kuti ava vari kutaura havasirivo Ishe. Ukaziva Mwari kutaura kwavanhu hakuna nyaya. Yes. Ishe mudzingei. Unenge munhu anetsana neumwe roja. Kana maroja akanetsana sei hakuna rinopa rimwe notice. Ndakazvidiscover izvozvo. Unoita mapfutseki gore rese. Hakuna anotibva pano. Komisi makatouyawo. Ukatoziva kuti munhu ari kutonamatawo. Hauna pressure. Haasi Mwari. Munhu. Tamanje kana mudhikoni adaro so handichaita. Osa nhamo yaMwari ine 1. Vana vake vakanetsana vanoramba baba. Yes. Ukanetsana nemunhu kuchechi unotonobva chechi yacho. Unotosiya kunamata wanetsana nemunhu. Rega ndikutiche chenichi. Chinhu chaungatogona kuita. Buda chechi usabude Mwari. Yes. Tine vanhu vokuti vakatobuda chechi naMwari wacho hachada futi. Yes. Enda usingagone kubuda iyo. Kunobudiwa chechi haubude kunamata. Yes.
ukabuda yedu anda problem newe ukasana mata wandikuwadza nekuti chidonzvo redu ndire kuti unamate Mwari. Ndosaka dzichiwanda ka kuti uwane kuno kwaunofarira iwe. Achachawanda achazati topinda ipi dzichiri shoma waipinda kupi. Unozoona kuti une mwoyo wokusana mata udangonyepa dziri shoma waipinda kupi. Wadonyepera kuwanda. Iyo mashopu akawanda ukatadza kutenga chingwa. Ta mashopu sacho chingwa ndichatenga maoke uende kumba. Pachida patakshop uenda kumba. Zawandira kuakomodheta munhu wese haisitombori problem. Ingatoita problem wrong doctrine. Kwete kuti dzawanda ine one doctrine. It's fine. That's the body of Christ. Hadziriko idzi manje dzinoda mari. Enda pasi pemuti apa vasutombotora mari kungoita sowere nyumodzoka kumba. Waiona kuti mari futi uri kunyepa. Kungoenda pasi pemuti no rent no toilet no chikungoti gaga kumba. Usana hapana kana mari yabuda. Na nhasi uchiri kunyepa kuti dzinoda mari dziri kuita mahara dziriko. Dzinoda masutu. Kune dzinongoda garments shirt white. Vanoda bhutsu dzakanaka kune dzinobvisa usati mapinda ipapo. Unozoona kuti yako uchaiwana. Amanje kakunwaka kanondivhiringa Roma iriko munonwa mapedza. Enda. Apa nyaya dzevakadzi manje because ndakazodai so kwamarange kuriko munonotora muri mukati munomo. Uri kunyepa iwewe. Audi uri kunyepa uri kunamata. Ndaipi reason iri kutadza kunamata ndaipi? Hapana. Funga reason iri kukutadzisa uone dzandatsanangura kuti unokwana pane kwenga. Utononoka nojoina umwe wako vari kutoita vakadzi vari imomo. Akandibasiya. Amai vakaona kuti mwana uyu mweya ndokuenda kwaJesu. Type iri kwaJesu iri kuvadzisa ndokubvaza kuti kutaura kwevanhu this is public opinion. Pano ndakainga Jesu. Varume kana wakainga Mwari iva determined ndakainga Mwari. Muchechi hakusi kudenga. Vanhu vanotaura zvavanoda. Kuchechi kunoona kutoita rafu darika kubhawa. Usafunze kuti kana wava kuchechi waakudenga uri kuchechi kune vanhu vada tozoendawo. Haunzwi here panoitwa prayer muchechi vachiti baba tiregererei. Vanhu vanotokanya zvingaite vari imomo. Tapa tavanganidaro muchechi so kudenga. Pakalvari chaipo baba nembavha yotoita rafu pakalvari. Kana uri mwana waMwari buruka. Nepamuchinjikwa pese. Hakusi kudenga pande pano. Amai ndokubva wawira mutsoka dzaJesu. Jesu ndotaura statement iri dangerous. Ndakatumwa bedzi kumakwai kwaIsraeri akarasika. Mukadzi uyu she's a Canaanite. Kureva kuti parudzi haaqualify. Ndovhangeri raifanirwa kuita kuti aende kumba kuti ananda try but hatisati qualifier. I've come to challenge somebody. Kana pane breakthrough yako hazvirevi kuti panoshayika zvinhu zvinokuisa breakdown mulife. Andamai avakanzi great woman of faith mwana wake akapona ipapo ipapo. But statement yekutanga ndeyekuti havaqualify. Ndakatumwa kumakwai kwaIsraeri akarasika. Iwe uri muCanaanite aifanirwa kudzoka. Amene akakunyepera kuti kana zvinhu zviri zvako haurwiswe. Ona rini handinaye. Adzimai vangu ndakaroora dhera ndakatanga kuvapfimba vakanditi kwana. Tane vana 3 nakwana iyeyo. Andi uri mumwe kwangu kwana kuti makawanda ko uri kupedzisira ireyo. Iye akakuti kana zviri zvako unenge uri mutserendekeso ndiyakakukuwadza. Baba Kenani kana ikanzi ndeyenyu mujaindi uno hauri shaye. Rechingotenderera riri muzvinhu zvako. Kenani vakaipiwa naMwari but Mwari habvise majaindi. Munosvika ariko pazvinhu zvenyu. Amai avaudzwa statement inotaridza kuti havaqualify. Chandinodira kana wane revelation muzvinhu zvaMwari unoqualifya by grace. Nyango usingaqualify. Wakadi kuti orata kana makainga vasakaisa disqualify takuenda. Amai vakati aiwa ndibve. Chakavapa qualification now. Vakauya vakawira mutsoka dzaJesu vakati Lord help me. Kuwira mutsoka noti kupfugama is sign of worship. John 4:24 inoti Mwari ari kutsvaka vanomunamata. Kwete marudzi but vanomunamata ndorudzi rwaari kutsvaka. So by revelation hakusi kutsvagwa marudzi. Kuri kutsvagwa type yevanhu inoshipa Mwari yewarudzi rwaMwari. Hausi kundinzwa here.
kuna mwari hakuna rudzi riri special kuti mwari kare ndopanzi mwari waIsraeri. Mazuva ano tiri vaIsraeri nekutenda. Kureva kuti paakanzi ndakainga chete makakwezera yakarasika. Aida kutestwa understanding iri spiritual. Kuti are you spiritual or still carnal? Mukadzi yakaprova kuti ari spiritual. Nokuti rinonzi rudzi rwaMwari, vana vaMwari vanonamata Mwari. Unogona kutova muIsraeri ukaenda kugehena kana usinganamate Mwari. Ipapa reganimboshoka maJudha mishaka. Ko vanhu vaifungidzira kuti Jesu muJudha ka. Orere kandi kubatsira anga asiri muJudha. Munhu atore rudzi kubva kuna mai vake. Munhu rudzi rwake nderwababa wake. Jesu asi mwana waJoseph. Unoriverenga musha. Joseph akatoudzwa kunzi tsano mukadzi wenyu ane nhumbu. Kumitisirwa wako denda riri rafu. Mwengu anengirozi sokuti achakatochaya atotakura. Iwe usati. I'll show you why God did this to Joseph. Zitala kuti Joseph rine imwe mentality yandida kuti ubate. Tine mumwe mukomana ainzi Joseph. Akapiwa mhosva namai Potifa kuti warara neni asina. Akaendera kujeri. Saka baba akushondwa nemumwe anonzi Joseph panhau yemukadzi wasina kubata. Kunzi wako ane nhumbu. Unoziva kuti vanhu pavaiona Joseph naMary vaipa Joseph mhosva kuti akamitisa munhu but adangovharavhara. Nekuti vanhu agara havatende kuti zvakaitwa nemweya. Kureva kuti the Joseph effect ndeyekuti ane nyasha dzaakatopiwa kuti unogona kutogamuchira problem isiri yako pane mumwe mukadzi. Ndisema zvoda mumwe musi. Hapana chaumbodzwa. Murume anonzi Joseph waArimatea ndiye akatora chitunha chaJesu akanoisa muguva kugadheni raiva guva rake. Unoziva kuti Jesu haana kuiswa muguva rake, akaiswa muborrowed grave raiva remumwe munhu. Hazvaita kuti Jesu ave neguva nokuti anofa achimuka. Aizva akatoshandisirawo munhu nokuti iye hafe. Akatofa anongorasisa nomuka futi. Saka hambofa akaita guva. Anga ane guva ndiJoseph waArimatea wakakumbira mutumbi waJesu. Kureva kuti Jesu akatomboroja muguva remumwe munhu. Fevha yakaitirwa murume inotyisa. Kana dai pakaita chinhu chinouraya chakada kuataka Joseph pamazuva ekuti Jesu ari muguva raJoseph, haaifa nokuti Mwari ndiye akafira munzvimbo make. Dai pakaita vanhu vairaura hove zvemhando yepamusoro pamazuva aJona, hove yanga yakamedza Jona havaiibata. Nokuti iri paassignment yaMwari haibatike. Iri kuenda nemunhu kubasa raJehovha saka haibatike. Kuti payakangomedza Jona yakamedza protection. Ukatakura chaMwari, Mwari unokuchengeta. People hear me very well. Amai ava rudzi rwataurwa hava qualify. Zvimwe zvinodimandwa kunzi uqualify panyika hauna, but by grace God can grant you favor. Moses has not been good to speak. Akatoudza Mwari kutaura kwacho handigone. Mwari avanomboti receive your healing. Vakati go. Kureva kuti choice yaMwari hadi vanhu vanogona, anoda vanhu vekugonesa. Umwe akati ndoparidza sei? Kuparidza kwacho handigone. Ndizvo zvinoita kuti ufanire kuparidza. Ukatoona uchigona haumboparidza. But ukaparidza usingagoni anokugonesa. Because credit belongs to him. All the glory belongs to him. Hakuna anogona anozviita. Ukatogona hashande neunoshanda wega. Akanzoke kumukadzi. So amai ava vakawira mutsoka vakati Lord help me. Chakazopa Jesu kuti aporese mwana uyu. Chinhu chaari kutsvaka panyika Mwari wacho kunamatwa. Rudzi rwaari kuda havasi vaIsraeri. Ari kuda rudzi runonamata Mwari kuti vave vana vaMwari. Saka paakangowoshipa akaita tune into the spiritual tribe that is God is looking for. Iye uya achitsvaka kuporeserwa mwana. But paakunamata Jesu, akudhira nechiri kutsvagwa naJesu kunamatwa. Kureva kuti ukaziva chiri kutsvagwa naMwari ukachiita, Mwari vatoomesera kuti vakuitirewo zvauri kutsvaga. Pane law of exchange. Jesu ari kutsvaga kunamatwa. Amai avo vari kutsvaga kuporeserwa mwana. Saka tsika yaMwari ndeyekuporesera vanamati vake, kuitira vanamati vake. Saka paari kunamata, ari kuita zvakaingwa naJesu zvaari kutsvaga. Saka zvaari kutsvaga iye kuna Jesu yaautomatic, nokuti ari kuitirawo Jesu wacho zvaari kutsvaga. Ndo zvakaitwa nemukadzi anonzi Hana. Hana apedza nguva refu asina mwana. Prayer akachinja life yake. Akati Mwari mukandipa mwana,
ndosiya pano. Hazvisi normal kuita prayer yakadaro nokuti competition iri kumba naPenina kwete kuchechi. Afanira kuti Mwari mukandipa mwana Penina anofanira kuzviona kudonamata, ndofanira kuenda naye abate shuwa. Akati handabuda mucompetition because ndaane revelation. Mukandipa mwana ndosiya pano. Unosiya seiko? Unozotumani kulocation? Ko Penina ari kukuchinyira kumba. Wadi kuti ukapiwa mwana unoprove a point kuna Penina. There is no need to prove a point to Penina. Kana one revelation. Kana une chizaro kuchezvinhu zvaMwari, there is no need to prove a point to people who debate.